saka makati muri kunipa 100 saka ndazokuta ane madhiko nesa angoti hanzi unoona baba direct unoona baba direct saka ndauya aiwa bata kumana handi munoona handi munondoona here nandipewa ungabva mazongoera bata hasi kudara kufoni hasi kudara kudaira kufoni hasi nyaya dzacho dzawanda plus kwainoenda kuna pepa ndichingabva kwamuri futi nokuti shokora mwari rinoti touch note dano indeed amanye motika mawanda shokora mwari makuti vhara mutsagume ine kuti hanzi makuti touch dano indeed aiwa boss kana makuya direct isi ndoramba chingo save the lord mamwe muchingo chena tichingo save the lord saka kumutsa kuchena kwangu imhosva here wana tini zvikanzi takatanga chechi takaitanga 2012 tichena 2022 but asi takatasadza takapfeka izvezvi ungochiti ndine sheti nyowani hai ndane kwese kuda kuno kuti chinyo iwe usati ngokwadona kaka wangu aiwa takadona kaka wangu tiri kusangana ndakapedza service tiri kusangana nemagrazi break maka tiri kusangana kumberi ngoma kamupedza magrazi break muchiti ibofu aiwa eh hanana mari baba tapewa marama imi ndiyenyu ndiri kuenda pasi pa media no guys amugadza vazvita izo amugadza vazvo chinja kuuta mombe ndazvidzwa kaine kokumara ndazvidzwa boys zvatakuita manje patakutangira chapi chapi ndakuda kutanga kutengera masutsu iwe yako iwe yako andizi abira inzwa suta ibika kachituta chinjino batika chekuti kune naye mwana kuti une something tirikutanga mchana mchana tirikuenda tirikuenda homana itoda mwana ndiri tekera kutogara kwepo tofika sutu kwepo itofika ndichana nemi kuzimula chisutsa ndirika ndokutengera masutsu enyu bata hapasipo pane nyaya yaka ha suta itomboziwa vakomana ha zviti amburo ndipe kutangira aiwa kora timukaita nebalance yacho iri kunokora isuti yacho ikatengwa ora mari tosara nei unoenda kupi kana kune kombo noiwana chiterera kanitaure musati mamanya kana pano mari ready pazvinhu izvi ndichakuti kuti ndani gonota chechi pamari akawanda iwe tarana nemfundiso kanako akawanda asina Makoto nokuenze every ndiri kuda kuchaita uri muri muri No taura ndine chakanaka ndinda makandite ndine elder god touch notes and eh manambo kubata uyu ndiri kutuzene mu vadzora timi makataura chechi chitanga kuti ndiwe coordinating elder chiterera iwe pamari dzenyu kana tatone hasha titatone hasha musaone kupisa aiwe ka samari kuna mata ndakasungwa maoko ndini chikudza kuti masutu mata kada kuna mata zvine maoko ama kendura ndoni bvisa pana mwari aiwa gati kubatsire kurarama ndakuchova chova Alright, mari yenyu masuti ari tama $25-$30. Saka pa wire rako pasara change. Ma price ema try ama tamba kuti nyengereza kuti bvana pane suti. Iwe wakamenda kuzimula chisuti kwandoshayeri. Kuchi kuzimula chisuti. 23. Handi zvino zikana nemi. Iwe takutengera. Sai muti kuti da kuti tikamira vanhu vanondotaura takatsetsa kapedzwa. Yene zimu washiya muti rayo iyo. Ami lash, zimu washiye. Ehe. Chipina mu pina modern. Pina kanda tsamu. Handi. Ayo pina. Ayo. Chupi.